sei ko makabereka vandouraya vamwe ndine mubvunzo mukuru kwamuri changamire sei makabereka vandouraya vamwe baba kune matara nezvikwambo kune chembere dzisingarare makomborera makandipa Mwari wangu vakatora chipo chamakandipa Mwari wangu vakatsipika ndine mubvunzo mukuru kwamuri changamire. Muri yeZimbabwe nhasi tabuda takananga kuMbare kwatiri kusangana nemukomana ane tarenda rake tichaita kuti azviintroduce pano paSly Media TV. Isusu tangonzwa tiri vanhu vemakuhwa kaisi tangonzwa kuti anoimba tikati aiwa kaizvi ndo zvedu izvi tanzwa kuti haasati arekodha futi tikati aiwa katine vamwe watakatombobatsirawo vakazowana vanhu vakazova rekodha. Mbare musha mukuru kana mukatarisa chero timu inonzi Dynamos chaiyo inotonzi Dimbare zvichireva kuti zita rasumudza brand retimu iroro location rwayakatangira ichitambira bhora murova ndo mune Rufaro Stadium. Rufaro Stadium ndo zvekare nhandare yakaitirwa independence ya1980. Nyika ino yawana kuzvitonga kuzere. MuMbare muno makabuda vanhu vakawanda vakaita zvinoshamisa, asi iri nzvimbo zvekare kune kumwe kutaura ichitarisirwa pasi. Nhasi uno tiri kuMatapi, tiri kunoku tinoda kunzwa kuti mukomana wandiri kutaura naye iye zvinezve muchirongwa upenyu hwake hwakamira sei, akabva kupi, ane shungu dzekuti aende kupi. Inozovesa tafumana isimbi yebasa. Regai tipinde muchirongwa. Blessed wakadi zvako? Tiripo madiyo. Tiripo mwagere padhuze na Blessed watunonzane? Brian Shimani. Brian ndoda kuti mutaure mese makatarisa lens anditi nice one. Yeah. Good. Ndo ma things achona. Ndikuona Blessed ndo watainga panapa, mukomana ane malocks, ane rasta, ane motsi. Ndi mukomana watafambira panapa nhasi uno. Tikatanga ndoda kuziva kuti wakaberekerwa kupi Blessed? Wakaberekerwa kwaMurewa. Kunonzi kupi? kwaMurewa. kwaMurewa. Nechepapi kwaMurewa? 49. Pa 49? Yeah. kwaMurewa waigara nani? Ndakura na vabereki vangu. Na vabereki vako? Yeah. Alright. Ndobva wadzidza ikoko here? Ndakadzidza ikoko ndazopedzisira kuno kuHarare. Kuno kuHarare wakazotangira grade chi? Grade 6. Pachirodzo. Kusei wakauya kuHarare? Ndekuti vabereki vanga vatipesane, saka takangotakurwa semhuri tichiuya kuHarare kuno kuna amai kusiyana kwavanga vaita. Okay, saka tingangoti wakazorerwa nesingle parent. Yeah. Handiti? Alright. Tisati tapinda munyaya yako, zvakaoma zvakadii kurerwa nesingle parent? Zvakaoma nekuti upenyu hwacho ndokudzinzutira kuti zvinenge zvisatomira zvakanaka. Dzimwe dzenguva mutadza kutaenda kana kuchikoro utoshaya chekudya zvekuti unenge uchitomboenda kutengesa tasei zvekuti unenge watobaba futi. Zvinenge zvakaoma. Zvimwe zvinhu zvaunorangarira tichidzokera kumashure zvaunoti inini ndichigara hangu nesingle parent yangu naamai vangu, zvimwe zvinhu zvakambondirwadza zvazviri zvipi zvawakasangana nazvo? Tese tine matambudziko atakasangana nawo, zvimwe zvausingakangamwe zvinopinda mupfungwa dzako iwo? Chinondirwadza ndofunga kurwara kwenjere kwemukoma wangu ndizvo zvinonyandibata. Hatimbomirai kuti zvamuzikiri kwako? Mukoma akarasika njere? Akarasika njere. Iye zvine zvase? Akazoparara. Shame. Anga akura zvakadii? Afane 42. 42 years. 42 years. Akarwara kwemakore mangani? 20 years kwana achirwara. Kusvika 42. Zvitoza kuti zvinhu zvisinganakidzi. Unofunga kuti chii chingadai chakaitwa kuti mukoma wako ungadai akararama? Ndodai Mwari akatungamira netiso takaita munamati ipapo. Akangobatsirikawo kuti dai akaita chimwe chinhu paupenyu. Ndoshuro dzangu dzandinadzo zvakatomboramba. Saka zvinhu zvitongoramba zvinotibata kana pese pandinenge ndiri pazvirangariro.
zvaunorwadzirirwa amai vako iwewe zvavaikutamburirai mazuva ekukutamburirai ndezvipi zvimwe zvawaiona vachiita kuti mugokwanisa kudya sadza? Vhiri musika wavo vaita varungana musika wavo zvinoisa kunotatengwa sometime kumbira upenyu wacho hwaoma unonetsa kuti unyaso kutaura sometime samizvona chikwanisa kuzowana kuimba kuti unotoona kuti ndikuziita zvipfupi zvisanyanya kudya njwere. Alright. Rimwe zuva raunorangarira nhamo yakanatsorova chaizvo chaizvo chii chakaitika? Takamborara mukuchuru musango tavhiringidzwa nemukoma pakatanga kurwara uchitanga kutopaza pamba kumhanyisa vanhu vese tikatorara musango zvipedzisa taendeswa kwasabhuku tasei ndoziva ringana ndinoti handina kuona zvakanaka ipapo. Kuda tingachidzokera panyaya izvo zvamai vari amai vashaya for the rini 2011. Zvinoitika muupenyu tese tese kana neniwo amai nababa havasisipo, saka hasi zvinhu zvatinotarisira kuti tingaramba chidzokera kumashure asi hatikwanisi kuchinja zvekwatakabva asi kumberi ndokwatokwanisa kunge tichinja handiti? Right, iye zvinezvi tauya kunoku nenyaya yekuti uri kuimba asi sati tapinda mukuimba kuchikoro wakazogumira chii? Chikoro ndagumira form 2. Wagumira form 2. Chii chakazoita kuti uregere kuenderera mberi nechikoro? Kushayikwa kwepfuma nezvipfeko zvacho kana kumba zvekudya zvichinetsa zvekuti inguva yanga yakaoma, saka ndozvimwe zvanditarisira kuzopedzisa kuti ndinotomhanya ndotengesa ndinotengesa ita sei seotoita tiri 5, saka chembere manje anga zvaimuremera but ndototi akazama pakutoita form 2 yacho. At least wagona kunyora masongs ako, saka tinoda kuvatenda naizvozvo nepavakakusvitsa ipapo. Mudhara akanga ari panguva iyoyo yamakanga muchinetseka muchizama kuriritirwa namai venyu mushure mekunge vasiyana? Mudhara anga ari kumusha, saka haana kutora mazuva vangonoshaya achibva ashaya, saka tazenge tangosara naamai tangu vaneshirikadzi. Kwakanga kusina here kana nababa mudiki vaikwanisa kunge vachiti amai guru hunza vana kuno, kana nasekuru vaiti kana hunza umwe wani mwana kuno? Chaitira ichoti baba wangu anga ari 1 mukomana mumba mavo nevasikana 3, saka ndipo vataiti kuti baba utana bamudiki vatowanika kune dzimwe dzimba zvokuti vanotititarisa kuti vaite nezvedu vakakwanisa kutombosheuka. Alright. Tiri kunzwa kuti unoimba iwo, zvekuimba zvakatanga rini? Hongu tiri kunzwa kuti motivation yako machallenges awakasangana nawo muupenyu handitika, zvakazotanga rini? Chipo here kana kuti zvakazosundwa nekuda kwematambudziko awaisangana nawo muupenyu hwako pakukura kwako muimba yababa naamai vakaseparate? Ndingati chipo chinonzokuburuka kuti zvakatanga kare. Asi sometimes uchiita uchinyara uchiita sei sikauzozozosangana namwe kuti zvizoonekwa zvinenge zvinotokwanisa kuteerereka kuti vanhu vari kutozvinzwisisa zvobata upenyu ndo patakatanga kuti iwo baba vangu vaive munhu airidza mbira, saka zvinhu zvokuti takakura futi tichiita zvemashavi saka zvinhu zvokuti zvinongondibata futi anytime yangu ndakangogara ndakangozvada kuimba kuti handitoziva kuti kuimba kwacho voice ro rinobva kupi, ndotopinda mandiri ndochitanga kutonzwa kuda kuimba. Saka voice rinenge richikuimbira here kana kuti voice rinouyawo zvaro wambotanga wapuwa mazwi, zvinofamba sei ipapa? Chega yoti zvinongoita sezvinongobatana kutongounzwa izwi riri kupinda mawiri uchitonzwa nemaimbirwa zvichida kuitwa kuti unoti kunge chivanhu zvetrade. Paunopuhwa ningirikini panouya here paine arrangement zvichireva kuti unogona kunzwa kana kuti makongas achirira kana kuti acoustic ichirira kana kuti mbira dzichirira
kana magitari zvinouya here zvinezvo kana kuti kuri kuuya mashoko chete neizvo chinoitika kuti ndoona kuti ndiri kwandiri ndokura kutanga kunzwa mbira dzichitanga dzichitorira mandiri uye ndotozopesa ndakuzwa kuda kudaira mbira dzedzira sometime ndikuona kuti ndakadara nondorota soro pemuti mudenga denga ndichitoridza ndiri mudenga mumhepo ichitozoti ndizoshoza kuti chii chiri munyasoitika pazviri. Saka unozoti here kana masongs aya waanzwa kekutanga handiti unozomboona here mukana wokuti uwaise mubhuku pasi uchinyora semunhu akasvika form 2 anogona kunyora? Ndinowana mukana. Saka izvozvo unotori nebhuku remasongs awakanyora? Risi pano izvi nezvi. Asi riripo zvako? Rane masongs mangani Blessed? Anokwanisa kuita ma 15 iko. Wakamboatemta here kuti unorekodha pakati pe15 awakanyoresa umbonorekodha kana 1 zvayo kana kuita demo zvayo? Ndisati vamwe vacho ndairesa navo pamwe ndida kudairwa tangozvironga zvozongoita kuti zvisina basa resu wakutofunga zvake kudai so ndokupesana kwatiri chingoita kuti zvifambe zvozoita kunge mafanizi zvoita kunge mafanizi utoona kuti asi vanhu vanongoida kundiona kuti vanondinzwa here vanotona kunge ndopenga here chii chikuitika wobva ngoluza. Alright. Unozongoluza power kuti manje heshi zvinenge zvemanga-manga. Asi iwe unonzwa kuti mumweya imomo unonzwa kuti unosvika uri kusvitswa kupi nemusic iyoyo? Inondisvitsa kure kuti zvimwe zvacho hazvisi zvekufunga unozoona kuti ndinotonetsawo kuti maungira chii chikuitika. Unotogona kuti here kana kuti riri bira kana kuti iri function utori muhoro pane vanhu kana dzakambouya here hope dzakadaro? Chinoitika kuti ndiri homwe ndinotove munhu anobudirwa kana tiri kwedu ndoti amachembere anani vanotogara pasi tombobvunza zvemumusha tobatsirana. Alright. Izvo zvakauya uri wakazotanga kusvikirwa riini iwewe kuti wagadzika kwarukukwe doro rabikwa mumusha wakunzi mwana uyu ana sekuru vari paari kana kuti ndambuya? Ndiri mudiki chaivo. Like makore mangani? Zvima 10 years mudiki. Alright. Saka tinoti ndisekuru ani vanosvika pauri? Sekuru Karikai, sekuru baba wangu. Karikai? Alright. Imuri yekwaMutimbanyoka? Imuri yekwaMutimbanyoka. Alright. Ivo sekuru kana vachitaurwa nhoroondo yavo muupenyu hwavo vaive muvhimi here? Vakanga vari murapi here? Vanga vari chii? Vaive murapi, vaive muvhimi, vati vanga vari hurudza, vairima mapurazi avo. Vanga vari munhu ane zvinhu mabhucha, mashops, vanga zvakawanda zvabereka kasi zvinhu zvavanozoita zvebalist ndiko vainozorima. Vaive hurudza nguva iyoyo vachitoita mashops nguva iyoyo? Ko zvino wambosvika here pakuti muri sedare sefamily mumboti imimi kosekuru homwe yenyu neBlessed haana chokubata zviri kumbofamba sei nokuti ima muri hurudza nekuti ndimi homwe yasekuru Karikai? Zvinoitika vachitotaura kuti izvi ndiri kuuya ndakatakura nzou chaiyo mazitesire mazuva akati ende handishaye chandinowanda pamazuva iyayo ende zvotonotofunga kuti ndasangana nezvinhu zvakadai so zvinyatsoratidza kuti ivo vanochengeta umwe wavo pamwe umwe wavo ndinozokanganisawo pamwe musikanzi wavo nezongoitikawo mukurarama mukukura zvimwe zvacho zvinotodewo. Ngatiti imwe musikanzi yaunomboita wega iwo yaunorekrita ndei? Iyo chavasingatodi nezvemadress tsinye kuti iwo vanoti ndiri mwoyo munyoro netsitsi nerudo handidi chakaipa ende pakutaura kwavo vataure uroyi vanotaura nzira kubatanidza musha zviri kunetsa kuti chino nechino itai so mudai so ganzirai zvakati mudai so mufambe zvakanaka munzira dzenyu zvikunakirei. Aiwa tinotenda mashoko akanaka zvinoratidza kuti mudzimu unouya kuzobatanidza nekusumudzira handiti? Alright.
tida kuenda panyaya yeshungu dzako iwewe nemusic yacho yauri kunyoreswa nemhepo iri kuuya ichikuimbira iyoyo uda kuita sei? What do you want? Ndosvira kuti dai ndiyandisumudzawo ndasvika kumberi ndagona kuchengetawo mhuri yangu kurangariro vari kumashure kwangu ndakasiyiwa ndinawo tingoitawo vanhu vari nani vanoonekerawo kuti kana vasikuva nevanhu ngori munhu. Iye nezvivane makore manganiwo? 38. Une mudzimai here? Mudzimai takapesana. Makapesana mune vana vangani? Tine 2. Mune 2. Aiwa tinotenda. Saka vana vari kupi izvozvo? Vari kwaMurewa. Vari kwaMurewa ikoko. Alright, aiwa zvinoitika muupenyu zvakawanda. Tinambosvika panguva yekuti tiri kuda nziyo mbiri dzinoti iwewo pache zvako dzinokubata kwete dzaunoimbira isana mukoma Sly yako iwo yaunoti iyi song iyi ukaiimba iwo wega iwo kana musodzi inobuda toda mbiri handiti masongs akada kudaro handiti uratombooti kana kuti one inobata nezveupenyu hwako iwo yawakanyora kana iripo then tozoda imwe yaunongonyora nezvimwe zvinhu zviri general zvinoitika muupenyu hwevamwe handizoti kuimba wega here kana kuti une vamwe vari kubheka here panapa kana kuti zvakamira sei? Ndokukwanisa mborova kasembo wega handiti? Alright, because shungu nyaya iripo ndekuti toda kuti maitira unoita apa handiti ndo anoattracta vanhu vanorekodha kuti vati uyoyo ndamufarira handiti ndokwanisa kuita sei? Ndokwanisa kumubatsira handiti saka ndo zvatoda kuti tiwane mukana iwo kuti uimpress zvaungofanira kuti uri painterview wanziwo handiti kana kuti audition saka toda kuti izvi zvombotipa kapiece pasong yako yekutanga inokubata chaizvo hanzi mbudzi dzaive mameme mombe dzaive mamumu mumusha uno mbudzi dzaive mamembe mombe dzaive mamumu mumusha uno saka ndindoti ndikafunga zvaitwa nababa vangu sodzi yangu inoerera kani ndoti ndikafunga zvaitwa nababa vangu sodzi yangu inoerera kani ndikuti sei ko makabereka vandouraya vamwe ndine mubvunzo mukuru kwamuri changamire sei makabereka vandouraya vamwe baba kune matara nezvikwambo ishe kune chembere dzisingarare makomborera makandipa Mwari wangu vakatora chipo chamakandipa Mwari wangu vakatsipika ndine mubvunzo mukuru kwamuri changamire sei makabereka nouraya vamwe seiko makabereka notsipika vamwe baba kune matara nezvikwambo kune chembere dzisingarare makomborera makandipa wangu vakatora chipo chamakandipa wangu vakatsipika. Kane ningirikine reka wapezera kuimba kane zita rakapowa zita here kuti katanzichi ndine mubvunzo mukuru kwamuri changamire. Alright. Handiti amai vako vakakuchengeta kaiwo vakakushupikira nevamwe vako 4 vasipo unekawo wakavanyorera here? Handisati kuti akasati kauya. Handiti so panyaya yerecording apo uri kufunga sei? Ndikutoti kana ndovandoshaya nevanokwanisa kundisumudza ndikwanise kuti ndisvike pazvinenge zviri zvichiitika tichibatsirwa futi nevanorekodha apachi kuti maproducers. Okay.
regati vamwe vari kuona pano paSly Media TV tichange tichinzwa kuti pane here ari kuti inini ndazvipira kuti mukomana uyu ndimbomuedza ndimbomupinza mustudio ndimbomurekodhera kana kuti kambo kamwa chete handiti toda kudzokera panyaya yemusikanzwa pakukura paipe mazuva ano nyaya iri kunetsa inyaya yekutora zvinodhaka iwo wambopinda mazvire zvinodhaka ndakapinda mazvire zvinokukanganisa zvakadii zvinononotsa kuita zvinhu zvangu fast panoda kukurumidzwa ndoona kunonoka kuti nguva ndekuti itondisiya kumashure asi zvekuita zviripo asi kuti nguva ndinenge itodzoka kumashure. Unofunga zvingapere sei? Ndikawana makati mafriends imwe akachinja nenzvimbo kusangana vamwe vanhu ingatoite vasimo mazviri ndinoona kuti zvinokwanisa kuchinja. Handiti zvichireva kuti patiri kutaura ipo panapa kana kune vamwe vanhu vanenge vachida kuti umboenda kana kuti umbopinda kana kuti murehab, ndiri kuona kuti hazvisati zvakuparadza asi vada kuti upinde murehab kuitira kuti upinde paprocess yekuti urecover from kushandisa zvinodhaka ipapapo. Unozvifarira here? Ungade here? Ndisingazivi vangu kuti kunenge kwakamira sei, but ini ndega ndokwanisa kutozvipinza parehab ega kutoziendesa pakanaka ndichitochinja zvinhu zvacho ndega inini nekuti ndinendani chandatarisa nondiyambutsa. I think self will ndo panotangira kufamba kwezvinhu, self motivation kuti izvi zvandichazvide ndakuita sei ndakuenda uko. Ende chiri kunakidza ndechekuti pauri pana tateguru varipo, handitika tateguru wavo wagara wataura kuti iwo havade zvisina basa, ende wataura wega wakati pane pamwe pokutoti ndinomboita zvimwe zvinhu semunhu ari kukura zvinoita sei zvinovatsamwisa. Saka ndiri kutaura kudai kuti sekutaura kwari kuti ndiri kukubhilivha kuti zvauri zvinogona kuita zvechokwadi, kuti aiwa unogona kuti aizi ndaakusiya ndaakuchinangana ndaakuchinangana nezvizvi handiti. Alright, tinezenge tichironga nekufamba kwenguva kuti ndiani angakuendesa kumastudios uye pane here vangakubatsira paunenge uchiita self rehab yachona iyoyo? Ndianani vamwe vangaite sei vangapinda vachikubatsira uye vachikupawo counseling handiti? Ndinombotaura zvishoma shoma neshamwari yako. Watinonzi ane zviya? Ini nditi paBrian Chinyana. Brian, mukomana unomuona sei? Mukomana uyu ane chipo, but chinoitika inyaya yekuti kunhu kuno kwatinoraramira kunhu kwandinoona kunge kunovaraidza nyaya pane zvinodhaka. Saka munhu awawanirwawo zvekuita, munhu ane potential, vanhuwo zvekuita, vanhu vanovasimudzirawo masponsors anokwanisa kuenda kumberi because atakakura naye ane talent, ane chipo. Handiti zvimwe zvaunoona iwewe zvaunomboti unotongombomutsiurawo kuti dai Blessed wadai, ndiapi mamwe mashoko aunombomutaurirawo ekumuvakawo iwewe? Mashoko andomutaura ekuvaka ekuti kunyanya zvinodhaka izvi zvinonyanya kuda kubva wanyanya kuda kupinda mazviri, zvinhu zvekuti unokanganwa zvinhu zvinhu zvakakosha zvaunofanira kunge uchiita nekupesana nenguva. Kuti pana kuti uya munhu anenge ada kubatsira but akazoona kuti pasituation iyeyo anozongoona kuti munhu asina value. Saka chikumbiro chako chimukumbirira kune vanhu vari kuona zvinezvi paSly Media TV ndezvendekuti inini chikumbiro changu chandinokumbira ndechekuti kana pane vemastudio nemapromoters anokwanisa kumubatsira, mukomana ane chipo, vakura naye, anotoimba andosvika nakuiwo kwacho. Tinotenda. Saka mashoko auda kusiyira mafans ndeyekuti chii? Mashoko ada kusiyira mafans ndikuti tikaona mukomana wedu akaona mapromoters munhu anoshanda, ndi hard worker, anodo mapromoters because kuno kwatinenge tiri kunoko sasiye kasitare kuti muri kupi kuno kupi kumbari kuno kumatatu environment zvinhu zvedu zvinosina kunyatsoita sei because mabasa nanga sina mabasa. Saka pakawanikwa masponsors
iwe mastudio anokwanisa kumusumudzira zvinhu zvinofamba zvakanaka. Handiti. Aiwa tinotenda ma words of encouragement. Reka ndidzokere kwaari iye Timbonzwa and then Weston uyogara mashoko ako ekupedzisira kune vanhu vaonofungidzira kuti mapromoters vakunzwa uchitaura nemuromo wako iwewe uri kufunga sei kana kuti chikumbiro chako kune vari kukunzwa vane mwoyo wakanaka vanoda kupromota mamusicians? Ndichinoti vanokwanisa kupromota mamusicians vapindirawo mukati meupenyu hwedu, vatisumudzewo nekutisudurudza munzvimbo dzimwe dzatinenge tichigara, kuti vanotisawo nzvimbo dzakaitwa dziri out, kuti aona vanhu vakawanda vanenge vachitamba navo, unongoziva kuti kuno kwanda kukurira kunoku, ndingobva kwandiri kubva ndichienda apa nepapa. Ndoona kuti vakwanisa kutibatsira kuti yambutsa kubva ipapo, kuti tikwanisa kunyatsowa nguva yekuita zvinhu zvebasa zvinoita kuti tirarame, zvinozochikanwa kana nevadiki vanenge vachitoona kuti akatanga so zvakadai so zvipindewo mavari vazvifarirewo. Ndo zvandinoshora dai vangoramba vakatichaiso vachichengetedza especially vanhu vane zvipo zvavo vaonekwewo nyika ivatarisewo. Dai amai vako vanga vachiripo vari vapenyu, waishuvira kuvaitirei nekutambudzika kwavakaita vachikurerai baba vasisipo? Ndishuvira kuvatengerawo vana imba nezvimwe, but chekutanga yanga iri imba, ndikwanisa kutanga nekuvatenda nayo kuti amai imba iyi mota zvinhu zvaizouya ndochinja chiri chekutanga inangu chandida kuvaitira amai vangu. Handiti. Saka vane vada kukuwana iwewe vanokuwana sei? Munguva zhinji ndinenge ndiripo pana vanokwanisa foni yavakura, vanhu foni tuisa foni yavakura. Iwe zvine zvauna foni? Tuisa pafoni yani. Ifoni yani iyoyo? Mangami. Aiwa, tinotenda. Pane zvirimwe here pane zvatachikurukura zvaunofungidzira kuti wasirira zvauda kuti mhuri yeZimbabwe izive, kana kuti zvokungondiudzawo ine nemukoma Sly marenge neupenyu hwako wakabva nezvauri kushuvira mune ramangwana? Ndikushuvira kuti dai mamirawo neni mandisimudzawo ndiitozwe upenyu huri nani, pandinotadza muchindigadzirisawo, muchingondivakawo semwana, kusvika ndasvika pamunoti yes wamwana chaiye. Handiti. Aiwa, no pakanaka. Isusu ndaunzwa kuti auri kuimba iyi yakarerekera kutrade, uyo semunhu anosvikirwa nemudzimu. Ndiri kuona kuti munhu anogona kukubatsira ndimono Mukundu. Tichanzwa kuti studio yake yakamira sei uye yakuita mari. Kana tichinge tanzwa toona kuti homwe yedu yakamira zvakadii, isusu veSly Media TV tombokubhadharira one song, toona kuti zvinobuda sei, kuitira kuti pamwe ndozvikazoencourage vamwewo kuti mapromota kuti vati nemaproducer vati uyu ngaauye ndimuite masongs ake amboita album rake rekutanga. Handiti. Ndinotenda. Sechikumbiro chawaita iwo kwauri kwawaita kwandiri wene personal, tinogona kukubhadharira kuti umboitirwa one song yombonzikwa, vanhu votonzwawo feedback yevanhu kuti vari kuti kudii nezvemwana wako kwaMutimba Nyoka. Ndinotenda mukadaro, munenge masvitsa mwoyo wangu pandiri kuda. Handiti. Ndinoitawo basa sezvariri kuda kuitwa. Handiti. Aiwa, tinotenda pakanaka. Ipako uyo microphone isa mic yo Weston tiri kuno kuMbare kuMatapi. Iwewe Weston ndiwe wakatifonera, zita rako rakazara rinonzi? Ndife Weston Kavia. Ndobva wauya ukatiri ukati aiwa mukoma Sly pane munhu watoda kuti munosangana naye ari kuMbare. Zvatora nguva kuti tizosvika panapa nekuda kuti ndiri munhu ari busy. Chakakupa shungu yekuti uzotifonera waona mukomana chii Weston? Chakandipa shungu, it was maimbiro aiita and the message music yaaita. So I was just passing through chinogadzisa masimba angu ekubasa. So ndo pandakanzwa mukomana achiimba. So then ndakambogara naye pasi and then I taura naye
kuti if kana ngada here kuti ubatsirikane kuti music yako ende kumberi, and then takawirirana yese akati ndikwanisa, and then also ndakaspota ona kuti no tadza kazhinji kuti vamwe vaende kumberi nyaya yekuti madrugs iwaya avanenge vachitora, because during the time ndakatopfura ipapo aimwe akambuka ndikake, but akati no, inini ndakawana rubatsiro zvese izvi ndokwanisa kusiya, saka ndakazoti aiwa Mukoma Sly timbosvika iri nzvimbo yeMbare timbonona mukomana. Ndoke kutanga here uchisangana nevanhu vane talenda kana kuti wakangotanga kungobatwawo nerudo pana Blessed? Tikangoti ndoke kutanga. Ndakangobatikana nemashoko emusic yaimba yacho iyoyo. Isako idzorere pakare. Okay. Saka ndangobatikana ndakati ngatimbotryawo pamwe zvinogona kumuitira mukomana. Yes. Bandit. Yeah. Wataura nenyaya yekuti zvemadrugs zvopedzwa sei? Zvemadrugs izvi zvinokwanisika kupedzwa. Kune mamwe marehab ako ekuti munhu anokwanisa kuendeswa ikoko unombonoonekwa, but munhu pachako iwewe ndiwe unokwanisa kuzvicontrola iwewe. Yes. Munhu pachako. Yeah. Bandit. Yeah. Tichienda kumberi iwe ndiwe watingati Mwari akasunda iwewe, unofungidzira kuti kana kuti apiwi yaungaita kune vanhu takanangana neupenyu hwaBlessed ndekuti kana pana anokwanisa kumubatsira munhu wandakaona kuti kashort period kangangotaura naye ndakaona kuti munhu anokwanisa kuita zviro zvinokwanisa kuenda kumberi, saka kana kune anokwanisa kumubatsira aiwa munenge mabatsira. Yes. For short period you wakaona kuti munhu akaita sei character wise ndaona kuti munhu ari willing kuda kutransform, yes, to a better life. Okay. Pane zvaari izvozvo. Yes. Ndanzwa chokwadi, ndanzwa wachitaura kuti ndira kubuda muno ndasumudzirwa nemusic yangu. Asi kutaura zvokuti aiwa ndidai manonditsvagira basa ati masumudzira zviri mandiri. Saka tingamubatsire sei panyaya yemadrugs kufunga kwako iwo? Nyaya yemadrugs I think mabatsira ndingamuite nawo ndeyekuti area yaanogara ine ndo ine mutwa zvemadrugs, of which friends aanawo mamwe achona haatoite izvozvo seanga akagara panapa aite izvozvo. Saka ndiye munhu wekuti wakabatsikirana vakashanda vese nemunhu asingatoite zvemadrugs izvozvo anopedzisira asiya izvozvo. So I think anokwanisa kuti aite zvipere. Yeah. Isusu veSly Media TV tiri kupledgewa kuti tichambhadharira one song kuMonolio studio. Tonzwa kuti zvinomirawo sei, ndo zvatokwanisa kuitawo pari zvino. Aiwa, munenge mabatsira Mukoma Sly. Munenge mabatsira. Thank you so much. It's Christmas time, giving time. Tanga tiri kuita interview panapa yatakaidzirwa naMukoma Weston vachitidaidzira kuti uye muzoona tarenda riri kuno kuMbare. Mukomana ndiye anonzi Blessed. Mukomana wati achiita interview naye kuno kuMbare haana kukura upenyu hwakanaka, upenyu hwakakura hunopisa tsitsi, asi ane chipo chiri paari. Uyo zvekare munhu ane mudzora, tisati tasvika pakumudzora isusu unova ndiwo mudzimu uri paari. Vanonzwawo vamwe mungangove muri maartists akabvawo nekure vanonzwisa kutambudzika kwemunhu anenge asina cheuviri chekubata. Ndiye Weston watiri kuisa kwamuri kuti mugone kunge muchimirawo naye muchimubhadharira kuti aitewo album rake nekumusumudzirawo, pamwe achitomboya kumarehearsals, pamwe akachimboitawo kana mabacking vocals kuti anzwisewo kuti stage inofambawo sei uye mukurekodha music nemaarrangement nekuimba seband kunoita sei. Ndo rubatsiro rwese irworwo runogona kuita kuti munhu asumudzire. Ndonzwa Japresa achitotaura kuti neniwo kapfupi aitombondipawo mukana wekuti ndimboita marketing race. Ndo zvatine chitarisira izvo, rudo rwakaitwa nakapfupi ndo rudo rwatiri kutarisira kuti mamusicians ariko kunzowo. Ngatiregei kuve vana mambimbi ndoga, ngatiwane imwe munhu watinoti taitira zvikuru sei gore rino richipera ra2025 topinda muna 2026 tichiti pane zvataitira mumwe munhu. Isu veSly Media TV chaisa mari yekutanga ye1 song, vamwewo tichazodzwa kuti vanenge vati varozvipira kuti vapinde munyaya iyi ndevapi, uye tine dzinge tichibatika. Tichakupai nhamba kunyange yaWeston anove ndiye visionary wemukomana wokwamwana wokwamutimba nyoka anobva kwaMurewa ku 44
49. Tatenda zvikuru nekuti wanisa mukana wekuti titaure newe pana pa Blessed Mutimba Nyoka. Tichazenge tichidzoka zvekare tichikuudza kuti aiwa zvanzi Namono tiuye rini kustudio, asi panguva yatato inei kubva iye zvinezvi kusvika panopera mwedzi isusu tatichikumbirisa nokuti wati une self control, utotanga kutoregera kuita zvinodhaka, wonyanya kuriyesa masongs ako, so that kana wapiwa nguva mustudio ndeme time hauzokanga malines ako akazvinyorera, malyrics ako akaita sei awakazvinyorera. Saka zviri kutoda commitment yawanga uchitaura iye uchitanga kuchiriyesa uri wega, kumbozvivharira mumba, kubuda ziya uchiimba uri wega masong aunofungidza kuti iyi ndio yandoda kutanga kupinda nayo pai mustudio. Tinotenda. Thank you so much.